waizviziva here kuti Junius Praga wakatombomhanya nesister yaMaloti? Imhosva here kuti wakangoroho ukahit and run nesister yangu wakutoti every opportunity you get wakutaura nezvesister yangu. Maroti wadi apo hanzi ndepi netimu rangu takawanda pano wadi. Ndeipi guys zviri bozo kuti Maroti bozo kuti uri seko kamfesi kako hurenge ndaka hanzi ndepi naJunius Praga kake kimbasa soja ravaka. Sandaenda kuri kumhata kwaJunius Praga. Okay, fine. Yezo mwana uyu chiko wakudiko naye Junius Praga wacho. Junius Praga akaenda kwaSparks anditi ndobva ati ndichaenda DNA test kana mwana azvaro. Then he was talking about my sister Indica ane profile yakanzi Sauro panapa pa TikTok. Continue. Then Nash TV antimunoziva kuti vakamaka nafongo nenana mboveve vakabva vaposta kuti vakabva vatora clip pati diki isina kutaurwa nezvesister yangu vanyora caption yekuti Junius Praga asi sure kuti Nhumbi naMaloti ndeyake here kana kuti ndeyahulengende. Yezo ingamashura naimi. Saka iwe shoko rako kuNash TV nderekuti kumhata kwenyu futi Nash TV. Okay, so ngatidzoke kumukomana. Back to my story Junius Praga. Uri nova Junius Praga, what makes you think kuti ungamitise Indica? Wakazvitarisa handizveso uri kudanana Katarina here mitisana ika ikoko muso wakachita interview yoyo antu wangu akatopfeka heti yaKatarina. In fact histori heti yaKatarina iheti yanzvadzi yaKatarina. Iwo wangu akapfeka ulani heti yaKatarina. Katarina akamonerera tauro akapfeka futichi heti iyoyo. Itaka zvezvozvo. Why are you bringing up my sister's name? Muzvinhu zvekushaya muzvinhu zvemahure echinherera. Imhosva here kuti wakangoroho ukahit and run nesister yangu wakutoti every opportunity you get wakutaura nezvesister yangu and ndiani akataura kuti zvakwana Maroti tanzwa ipapo. Rega timboona edu gogo anotamba ava. Haiwa ndo kunonzi kutamba uko Dadari ndikiwe musoro. Yaka 5 4 3 2 1